Baba vanoti vakaenda kun'anga vakabva vanotsvaga mushonga wedivisi wekuti varime vakohwe. Saka mushonga vakasvika apa area iyoyi vanongoti area iyoyi panga pari pakati pemunda pasati paane maheja munda uchisvika kurodo vacherera mushonga uyu vanoti mukufamba kwenguva wakazoshanduka bva waita nyoka waita nyoka ivo havana kuziva kuti waita nyoka ndobva vatoonawo nyoka paseri pemusha vatsvaga chekuirovesa pavakanoiti kamwe chete swap ndopayakabva yasumudza musoro kudai yasumudza musoro ivo ndobva vatotiza pavakazoenda kunozvitsvaga kuchechi ndopavakaudzwa kuti ah, mushonga wako wakashanduka wakaita nyoka wedivisi Nyoka iye ndiyo iri kutinetsa muno mumusha. Vandotoirova mbira chaiyo. Yakaonekwa zvarini nyoka iyi? Ivo baba vane makore vachiiona uye pamazuva ese apfuura vaitoibikira vachitoipa zvekudya chitouya panapa chitotaura nhau yacho kuti baba nyoka zviri sei vachiti haa ndamubikira musikana wacho adya adzokera mubako maanogara saka chinhu chaachinetsa zvekuti mafiro ataata kuita kumhuri kwedu isusu tata kuuraiwa nenyoka iyoyo yakuita zvinenge zvekushandiswa pauroyi kuti baba vanototaura kuti ndairoya ivo pachavo ndakafambawo ndichida kutsvaga kurarama ndakabva ndaenda pana mwambuya vaishopera ndikati ambuya ndasviko ndiri kutsvagawo kurarama mukati memusha uno zvikanzi ndakati ndiri kudonhingi divisi wakwanisa kundipa divisi divisi vabva wandipa divisi zvikanzi kana uchinge wasvika pamusha pako vakatora vakandipa kabhodhi kemafuta vaisa bhonzi imomo kana uchinge wasvika pamusha pako wopinda mumunda pakati pemunda wochera gomba asi unenge wakwanisa kumadokero ukatasa kumadokero wobva wafushira wobva wafushira kabhodhoro aka wobva wasiya zvakadaro saka nekufamba kwenguva nekufamba kwenguva eh, ibisi riya rakazopanduka ramba raita nyoka saka ndiwo nyoka iri kunetsa mukati memusha wangu muno ah, makore mairi ndakatombokohwa mairima zvirimwa Ndairima chibawe nenzungu nenyimo ndekwaMoriso. Ichiri mhenyu here? Ah, yakashaya. Nyoka iyi mukunyatsoiona here iri nyoka kana kuti zviri kuuya mumaziso kwenyu kana kuti kuhope? Ah, zviri kuoneka mumhepo. Inyoka mhando iripi baba? Irova mbira. Inogara pai manje? Zvekuti eh, nyoka yekuti ndaimboiwo mazuva ndaziva kuti ndonyoka yangu yakambouya panapa ichiburuka nemugomo saka pane mwana wamaiguru wangu akauya akati ah, baba nyoka yauya nechikuno saka ndichibva ndatsvaga shamu chibva ndasawaya kumberi ndairova saka ini handida kuziva kuti ndikurova chi ndikurova nyoka yangu saka kuti tizokwanise kuti tichiwadzana manje hatichawadzani saka ndakuti iri kuti inouya pamusoro pemba tozongonzwa kuti chifamba pamusoro pamusoro pemba kuuya pamusoro pemba mubedroom menyu here muno mukitchen mubedroom ine nguva dzainouya here or inongouya pese pese ine nguva dzainouya dzingaite senguva dzipi kana kuseni taoda kuti ndibike ndabika kuti ndinodya ndipo painouya ipapo manheru inouya time yekudya futi iye munoipiwo here kudya nhai baba kuti ndiione handiione but ndinongobika sadza ndinoisa ndodya inini ndisa nzvimbo ndongoisa pandinoisa pane chidhiro chiripo handingobikawo zvangu ndipota nepakati pane kapoto kakadai ndokasadza isadza rinenge risina muriwo here rinenge riine muriwo rinenge rine muriwo ndokukanya maheu ndobika porridge chaivanofara maheu neporridge zvekuti ndoita zvekuroteswa moroteswa mushonga mm. Munochera mushonga wachona wegondwa iwo? Eh. Saka vanhu vakawanda zvakadii vamunoita gondwa? Saka ndoti ndinotemera makumbo, ndotemera makumbo, ndozongo ndozomukumuka ndamudzimba dzevanhu nekumakuwa, ndinenge ndiri muroyi.